mweya mweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudza nguwa dzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Ndoda kukwasai zvakare vana vaMwari panguva ino yemangwanani apo tikusangana mukati meshoko raMwari tichinopendera mazuva atanga tiri mukati mekutaura pamusoro penyaya yekunamata tichinamatirana mukati menzvimbo dzakasiyana siyana nekukurudzirana pamusoro pekukosha kwenguva yekunamata. Panguva ino satapinda munyaya yedu tinokumbira kuti tive nenguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga tokutendai chevaiwo nesu patakutaura nyaya iyi. Muve mubatsiri wedu, mutipewo kugitsikana kuti tinokwanisa kunamata imi muchitinzwa. Tibatsirei tichikutendai zvakare Mwari nemukana wamakapa kwatiri isu vatadzi nevazhinji kuti tive nenguva yekukunamatai imi muchitiropafadza. Totenda nenzira iyo yamakagadzira kuti titaure kwamuri pamusoro peupenyu hwedu imi muchitikomborera. Totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Nhasi nyaya yedu tichinopendera mazuva atanga tiri munguva yekunamata. Toda kutenda Mwari, totenda chechi, totenda vaparidzi vedu vanga vachitidzidzisa malessons akasiyana siyana, totenda nevanamati vanga vachitinamatira, totenda zvikuru maplatforms atatichiona akasiyana siyana anga achitikurudzira mukati mekunamata. Musoro wedu wenyaya nhasi ndowokutiwo tichinopedza ndowokuti so let's pray. Nekudaro ngatinamatei, ndozvinotaura musoro wedu wenyaya. Toda kutenda nekureritsirwa upenyu pamusoro pezvekunamata naMwari. Ndandichitarisa hangu kuti kubva patakatanga vaparidzi vakawanda taiona kuti panyaya yekunamata hakuna muparidzi kana mudzidzisi kana nhengo yechechi kana rank yechechi neofisi ingataure kuti nyaya yemunamato ingaidzidzise ikaipedza. Ndaona kuti mazuva mashoma atafamba nawayo from different media areas dzadzichibroadcasta nyaya dzekunamata pasi tenderere. Ndaona sekuti munamato kana nguva yekunamata hakuna anokwanisa kuiexhausta. Chinhu chakavhurirwa vanhu vese naMwari. Ndinotenda kuti kana ukatarisa vhangeri muna zvakazarurwa chapter 14 yatava tichishandisa seimwe yemavhesi edu, inotaura pamusoro pekutipo vhangeri yaMwari
ndeyamwari, haizi yechechi. Vhangeri yemazuva ekupedzisira haizi vhangeri ichaparidzwa zvikuru sei kuti vanhu vagadzikane vari mukati memasangano avo. Ivhangeri riri kubvisa vanhu papfungwa dzedu sevanhu tese pasi tenderere. Iri ivhangeri iri riri kudaidza vanhu vaMwari kubva pavanhu kuenda pana Mwari. Ivhangeri riri kudaidza vanhu kubva pakunamato kwezvifananidzo kuenda pakunamato kwaMwari wezvokwadi. Ivhangeri rekuti qualification yekuti uriteerere haitombotsvaka zvimwe zvese zvingatsvakwe pamazuva atiri kurarama. Mazuva ano vhangeri riri kutsvakwa kuparidzwa nekuteererwa nezvine vanhu. Asi rigatende Mwari kuti Mwari anongoti qualification yauinayo ndeyekuti as long uri kugara panyika, vhangeri nderako. As long uri kubva mundimi kana kuti mururimi rwaunotaura mumalanguages, you are so qualified. Manatural habitats atiinawo ndo ari kuti qualifyisa panyaya. Ndotenda Mwari nekuti vhangeri iri dai rakanga raipiwa vanhu nekuda kwemamwe maqualifications aya atinopanana. Pane vanhu vakaita seni kana kuti sewo vanga vasingafaniri kuriparidza vhangeri. Raifanira kuparidzwa ukaona makoshera arakaita. The kingdom that is iri kupoindwa nevhangeri kuti riri kuita usher in a kingdom which is so everlasting, inogara nekusingaperi. Munoziva pane zvinhu zvinovanzwa kufamba kwemadzimambo panyika ineyi. Kana vachienda kune dzimwe nzvimbo kunovanzwa. Kufamba kunyange kwevafundisi kwakutovanzwa. Vafundisi vanombofamba zviri free. Iye zvino vafundisi vanotovanzwa kakafambiro kavo, vamwe vatone mabodyguards. Pane message inovharirwa vanhu vasiri vekwenyu. Pane information isingafaniri kuzikamwa nemaopponents. Rekaindidaro. Pane maplans asingafaniri kuzikanwa nevamwe vanhu vasiri veukama hwenyu. Muchiri kuyeuka vanhu vachiti kana vachiita chinhu chekumba kwavo vanoti takuita zvomumba medu. Ndoda kutenda Mwari pamusoro pevhangeri. Mwari ari kuti takuita zvekumba kwedu, takuita zvedenga. Kana takutaura nyaya yezvedenga, ini ndiri musiki ndiMwari. Vari kuti ndiri musiki wevanhu vese. Ndisati ndaita zvandinoita Amos 3 verse 7, Mwari aita chinhu asina kuzivisa vanhu vake. Ndisati ndaita zvandinoita nekuda kwekuti ndakamira patsoka ndakagara pachigaro chemusiki. Everyone who is on earth created in my image has to hear this message. Saka ivhangeri yeusheyi mutumwa endere pakati pedenga uiparidzire pana vose vanogara panyika. Totenda Mwari pamusoro pevhangeri nekuti ivhangeri remunhu wese. It's non-denominational. It's all coming from heaven. Kana paine paunoona chechi yako ichishaya simba ikasvika pana vhangeri zvakazarurwa, chechi dzese dzinofanira kumira dzoteerera. Kana tosvika pana zvakazarurwa chapter 14 kubva pavhesi ya6, chechi dzose dzinofanira kumira because the master himself is now speaking the last orders on earth before we go to heaven. Kana tosvika pana zvakazarurwa chapter 14, vafundisi tose tinofanira kubvisa makola, tobvisa matitles, tomira sevanhu vanogara panyika. Kana tasvika pana zvakazarurwa chapter 14, all those minds have to be sober. Tomira totarisa kuti Mwari vari kuti kudii. Toteerera vhangeri iyi isingaperi. Iri kufanira kuparidzirwa kuna vose vari panyika. So ndoda kutenda Mwari neinformation. This information could have been just revealed to a few. Vanhu vachibuda kunyange hondo ichirwiwa, vanhu vanopiwa information according nekuti vanobelonga to a certain group of people. Bandotenda Mwari neriri manje. Mwari ari kuti vakomana hondo yakunopera. Paya kunopera vanhu vose vakasikwa panyika inoyi ndevangu. But handivafose kuti vandinamata. But zvandichavaita
Ndichavataurira kuti vakomana nevasikana nguva yekubuda yakwana. Anenge ateerera hake upone. Nekudaro whosoever will may come. Saka ngatitende Mwari vana vaMwari patiri kunopendera nyaya iyi. Kuti Mwari havari kutivigira vhangeri. Vhangeri ndiye munhu wose anogara panyika. Rangarirai shoko iri. This gospel of the kingdom. The kingdom is one and the gospel is one. Jesu akafira vanhu panyika mumwe chete nekuti hatina rimwe zita rakapiwa panyika pana ratikaponeswe naro asi zita raJesu Kristu. Acts chapter 4 verse 12. Saka Kristu kana ari mumwe, kingdom inofanira kuva imwe. Kana Kristu ari mumwe, vhangeri inofanira kuva rimwe. Kana Kristu ari mumwe, ari kudaidza vamwe vose kuti vauye paakamira. Regai ndimbotaura neshamwari dzangu vafundisi. Regai ndimbotaura pamusoro pemachechi akavakwa zvakanaka. Kana Kristu akutaura, it's unfortunate kuti muna zvakazarurwa, when God is calling his people, the beast is throwing his banners along the way. But regai ndikuudzai vana vaMwari, kana paine zwi rinofanira kunzikwa muna zvakazarurwa, yes, ngatiteererei pastor vachitaura. But kuseri kwezwi rapastor, we should hear the voice of the commander himself. Ari kudaidza vanhu vake. Totenda kuti mukati memazuva ekunamata takaburitsirwa pachena kuti vhangeri nderaMwari. Number 2, chapter 14 iyoyo takatarisa zvakare kuona kuti vanhu ndevaMwari. Muchapter 14 iyoyo zvakare verse 6 to 7 takaona kuti the judgment does not belong to anyone on earth. Rutongo rwekupedzesera. Ndinoziva vakomana makambotonga ndokuzivai makambotonga. Vamwe makatonga kumachechi board, vamwe makatonga kumaconference, vamwe makatonga kunyika muZimbabwe muno makatonga muri kutotonga futi. Vamwe makatonga mumakereke akasiyana siyana. Kana nyaya dzakati dzichiitika pasangano pane vanhu vasingafaniri kushayikwa. Hakuna decision inoitwa vasipo. Let me talk to the political world. Mukanasa even mupolitics. Zviite kuti political ichewe chairperson vasipo. Imhosva inodzingisa basa nemusangano. Kunyange mudzimba mune matare anotonga. Vanhu vanotonga. Tiri kurarama panyika ine vanhu vanotonga. Tiri kurarama mumakomitees, mamwe ari formal and informal, vanotonga. Vekuti nyaya vachikwei nhonga vanobva vaziva kuti iyi inofanira kunge yakadai. Hatina problem nazvo vana vaMwari. But regai ndikuudzai vana vaMwari panguva ineyi. As much as you are so powerful, the judgment yemuna zvakazarwa is only in the hands of God himself. Ndosaka Acts chapter 17 verse 30-31 inotiyo Mwari vakaregerera nguva yekusaziva. Asi zvinonorayira kuti vanhu vose vatendeuke, kuti vanhu vazive kuti pane waakagadza Jesu, anonzi Jesu achatonga nyika ineyi mukururama. Ndoda kuudzai vana vaMwari kuti tambotonga zvakwana. Kwatakuenda uku kunoratidza kuti kutonga ndekwaMwari. That's good news from Revelation. Akomana, pane dzimwe nyaya dzaunyatsona kuti iyi nyaya yakatongwa neuori. Iyi nyaya haina kubatwa zvakanaka iyi. But munhu ane simba, mufundisi ane power to manipulate even the church board, to manipulate ma-cycles ekuchechi yamunopinda ikoko, ndokwandiri kutaura ikoko, to manipulate even the family, because he who has the power and the dollar may rule. But kuri kunzi vakomana Mwari aona zvikanzi vanhu ava havangapone vari panyika. Ndikavarega vari mumaoko evatongi vari apa kuti vatonge kudenga kunogwa hakuna anouya, because vachazadza hama dzavo vafundisa, vachazadza vadiwa vavo vafundisa, vachazadza vana vavo vafundisa. But ngatitende Mwari, judgment is confined to God. Ndobva ndaenda pana vakoroniki, ndobva ndanakirwa futi kuti aika Mwari ari kuti iye ndichanzwa ndiri kudenga. Ndobva ndanoona kuti zvakanakira futi nesuka, so tinokwanisa kunamata. Vhangeri
riri pachena taripiwa, tinokwanisa kuriteerera. Zvikanzi manje pamunamato, zivai kuri kuenda munamato wenyu. Pamuchanamata muri munomu, ini ndichanzwa ndiri kudenga. Takambotaura paya tikati ngatitende Mwari kuti munamato unonzikwa kudenga. Dai wainzikwa panyika panapa hatainamata, asi nekuda kwekuti munamato unonzikwa kudenga, ana vaMwari. So let's pray. Kana zvakadaro, nekuti munamato unonzikwa kudenga, zvatinakira ka, nekuti panyika ino hapana kana mumwe ane mvumo yekupindura munamato. Vakomana, dai munamato wakapiwa simba rekupindurwa, unoziva kuti katarisa matinogarawo, mune matinoshanda nemune matinodii, pane vanhu vanogamba nyaya isiri yavo. Kukozi watopera, judiciary inenge yatogara samarari, vatopedza kuti yatopera. But Mwari ari kuti vakomana, pamuri kuunza zvichemo zvenyu izvi, Soromoni udze vanhu kuti kana muchinge manamata muzive kuti minamato yenyu yese ichanzikwa kubva kudenga. Ngatitende Mwari pamusoro penyaya kuti haiwa. So let's pray. Kana munamato uchinzikwa kudenga, zvakandinakira, nekuti pakambonzikwa nyaya yangu ndaiudza mumwe munhu, yakapedzisira yamusitreet. Pandakamboudza munhu pamusoro penyaya yangu, yakapedzisira yamusocial media. Pandakamboudza tete pamusoro pedambudziko rekupa kwangu, rakapedzisira raadari. Pandakamboudza murume wangu kana mudzimai wangu pamusoro penyaya yangu, akatowana maseksi ekundirovera. Ndakambokumbira wani hama dzangu pamusoro penyaya yekuti neyekuti, zvikaita sekunonzi yagamwa, hakuna kwayakaenda, nekuti pane payakaperera. Pane nyaya dzinokuti kunyange iri serious sei, nekuda kwekuti hauzi munhu in courts mumasei vanhu, ikangosvika pane rimwe desk inofira ipapo because they have the powers. But regai ndikuudzei munhu waMwari, Solomoni ari kunzi naMwari, shamwari, udza church, udza vanhu vangu kuti kunyange zvikaita sei, taura munamato wako unonzikwa kudenga. So let's pray, vana vaMwari. We can pray. Ndinonamata ndine moyo wakagadzikana kuti Mwari vari kudenga vanonzwa munamato wangu. Sai ndiri kudaro, vana vaMwari, ndinoziva ndichipachapfuura nemapepa. Za kati muupenyu, katarisa maclasses pataidzidza kuchikoro, mainge makasiyana siyana. Masvika pachikoro paya, you come from different homes. Kana kuwana kwanga kwakasiyana up to now, muzvikoro munozikamwa kuti kunyange vana vari paboarding, status dzavo dzekuwana dzevabereki dzinosiyana. But haiti kana tiri pachikoro kare patakadzidza paya, nevamwe vanondiziva apo, nevezera rangu, munozviziva ini kuti pataidzidza bhero rechikoro raitikarira tese taenda paassembly. But waiti ukazosvika manje paassembly, ona umwe ane matomi mazuva acho, umwe ane tendafuti, umwe ane bhutsuwo dzaikwanisa ita mbiri. Chikoro chese chaikwanisa ita mbiri kana 5 kana dzawanda bhutsu dzainetsa. But waitozowana manje mukati ine forest of legs dzakadaro, waizoona kuti mukati macho pane vari kutotsika nenyama chaiyo yatakapiwa naMwari, vari kufamba netsoka, vamwe vasina mauniform, vamwe vaine mashota akarohwa dhungetunge, vamwe vane trouser yakangodumurwa zvikanzi chienda kuchikoro kunodiwa short. Mese muri ipapo maizi muri vana vechikoro. But waiti uchidzidza zviya, what kept you uri pachikoro was number 1, wakaacceptwa nechikoro to be a student. Number 2, it's your right to be a student. Number 3, nyaya yekutodzidza yacho ndeyako. Saka takazotadzidza waiti netsoka dzako ukasvika kuchikoro unotosekwa. Wasekwa, chaikuchengeta uri pachikoro, waimbonochema uri kuona kuti vakomana,
yeji wochema pamupacho wakavhara mumashuromu chikabudura chakavhara chakaboka uchitry kuedza kuti what kept you pachikoro. It was because you were student. Makuenda unonyora magrade 3 magrade 4 5 pagrade 7. One of these days taisekana nekuwana. Tiri kusekana pamusoro pekuwana kwekudzimba dzedu. Kwenyu kwakazoda iso. Mumwe ndobva angoti vakomana musanetseke nenyaya. Tiri pachikoro. Tapa grade 7. Patira. Zvese zvatakaitawo kumashuro. Takanga tichidzidza. Vamwe vachimboita number 1. Vamwe vachimboita number 2. Vamwe vachisekwa. But grade 7 now was the final grade for us to be ushered into secondary level. Saka tiri kunyora mapepa edu makazongoti tiri kusekana tichita vamwe vaita 0 vamwe zvanzi don't worry vakomana. Because pavanhu vatakanyora navo teerera tanga tiri kunyora mapractical ningirikina yekuti muri kupractiza kuzononyora. Pane vakomana pane vasikana nevakomana vaifevhwa nematicha vekuti manyatsoona kuti mamakisi apuhwa munhu yangu yachekwa sei. But tadaro tagara umwe musi mwe mukomana akazongoti aiwa don't worry vakomana tinoziva nepachapfuura nemapepa. Mapepa achapfuura nepamunhu asina fevha asingakuzive. Achapfuura pamunhu asina ukama newe. Mapepa achapfuura nepane rimwe desk risiriwe. Rega ndipotaura nevana vaMwari panguva ine. Tayambidzwa kutaura pachikoro kudebate taatisiko. Pavanhu vaida kunomirira chikoro dzimwe nguva taatisipo. But what kept me ndiri pachikoro in my poverty neurombo hwangu neurombo hwako ndaiziva kuti mumwe musi mapepa achapfuura nepane imwe tebho. Rega nditaure nevana vaMwari. Pane vakamboseka mumashuromu. Hauna matenda futi. Umwe akambosekwa. Wakazodai. Wakazodambura kabudura. Ukazoita sei. But what kept them vari pachikoro nyaya kuti vaiziva kuti one of these days the papers will go to a neutral table. Antaure nechechi yaMwari. Paunopfugama uchinamata. Pane pawakambosekwa. Regai ndikuudze vana vaMwari. Takabva kugrade 1. Tirimo muchechi grade 3. Amene taapa grade 1. Mumashuro mune vakatombowana mamarks nekuda kuti vaizivana nevaimaka mapepa. Mumashuro mune vakatombopiwa zvigaro nekuti vaiziva vakanga vachimaka mapepa. Mumashuro pane vakaitirwa zvikuru. But regai ndikuudzei vana vaMwari. Chandinoziva ndechekuti soon and very soon my papers will be on a certain table. Saka paunonamata munhu waMwari teerera. Paunonamata ziva chinhu ichi. Vakoronike iri kutiyo munamato unonzikwa kudenga. Uchapindurwa naMwari ari kudenga. Zvikaite sekuti pamazuva anaya zvingaitike kuti Samson kana Jona. Zvaita sekuti Jona haana bhutsu murwendo rwake rwokutiza kubva pamberi paMwari. But chandinotenda ndechekuti one of these days his cry reached a certain ear somewhere. Ari in the belly of the fish. Rega ndikuudze munhu waMwari. Kana zvakanzikwa pana Jona one of these days, so I can pray. Kana zvakanzikwa kuna Jona pamazuva vaivepo vaikwanisa kuseka. But akaziva kuti kunyange ndiri benzi ratiza pamberi paMwari, I know kuti mapepa namato wangu uchasvika munzeve dzemumwe munhu. Daitati nenguva mbavha iya pamuchinjiko yatakataura marumweso yakaziva kuti haiwa vana vaMwari, iye zvino handichanamata kuna umwe munhu ari panyika panapa. Ndakunamata kuna Mwari anonzwa kwete zvinonzikwa nevanhu. Ndakunamata kuna Mwari anoona kuseri kweubenzi neumbavha hwangu. I can pray kuna Mwari akaita sei. Mbavha iri pamuchinjiko inoti I will not come down from the cross but I can pray. Mbavha inotiyo ndoziva kuti mapepa angu ndinoziva paachapfuura napo. Hagar the Egyptian ari mukati medesert
ari mukati mekunetseka nenyaya yemwana kuti Ishimaeri akufa, ndinotenda kuti munamato wakanzikwa kudenga, because who on earth would listen to an Egyptian? Kandikuze munhu waMwari, kana zvakadaro kuna Hagar, so let's pray. Kana zvakadaro kuna Hezekiah, so let's pray. Samson benzi ratiza pamberi paMwari. Kana Mwari akarereka nzeve akati haiwa Samson wandanzwa, maziso hapachisina asi ndanzwa, munhu waMwari rega ndikuze panguva inei, you can pray. Roma chapter 8 verse 26 inotiyo, likewise the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Now he who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God. Ndikuudzei vana vaMwari, patiri kunopedza nyaya iyi, vanhu vakawanda kana paine chinhu chatinokuwadzwa nacho panyaya yekunamata, discouragement. When we look at ourselves, toteerera katauriro kedu, toona mabasa edu, toona zvatinoita, the devil kwanzi, he shows you all those things in exaggerated form, kuti God cannot listen to you. Ragai ndikutaurire vana vaMwari, kana paine chinhu chatoda kukusiyire mukati menguva yekunamata, no matter what the situation, when you are happy, you can pray. When you are sorrowful, you can pray. When you are agonizing in death, you can pray. Whether, why do I say, Mwari kuti, talk to me. Talk to me. We have a communicating God. Tina Mwari anotaura. And you can't expect kuti tina Mwari anotaura oita vanhu zvimumumu. Mwari anotaura ineni vana vaMwari. Taure sababa vanotaura kuvana vavo, nevana vanotaura kuna baba vavo. Vakaropafadzwa vanoziva kuti Mwari ndibaba vedu. We can talk to our father. Ndinonakidzwa nomwe mutauri achitaura anotiye musuno, ndikati hai point yakanaka. Zvikanzi God can be questioned, Mwari anobvunzwa. Kugara naye pasi kuti Mwari muri baba vedu, tibatsirei apa pakamira sei. Regai tikudzei vana vaMwari munamato, ndokuti kunyange mapenzi akaita sana Jonah, they can still talk to their father. Kunyange mapenzi akaita sempavhe pamuchinjiko, they can still speak to their father. Kunyange varwere vakaita saHezekiah vanokwanisa kutaura nababa vavo. Panguva ino vana vaMwari vakusira shoko rinotiro, you can still pray. Kana zvakaitika kare, muimbo wechimbo chekwedu anotiyo, unoneta mumwoyo mako here, muudze Jesu. Muudze Jesu. Shamwari yazikamwa, hakuna futi imwe type yeshamwari yakaita seiyoyo. Pane vanhu vanokwanisa kuvhara nzeve dzavo kuti vasakunzwa. Pane maorganization anokwanisa kuvhara nzeve kuti vasakunzwa. But kuri kunzi panapa, patinonamata paya paya, hatitozivi zvatinonamatira. Munoziva vana vaMwari, pane dzimwe nguva dzekuti ukati ndoda kunamata, unoshaya kuti unotangira papi, because unenge uchiziva kuti uri ani. Chinhu chinotidiscourage pakunamata kazhinji kuziva zvakakutenderedza. It's either you are too happy that you forget to pray, or you are too sorrowful that you cannot even pray, utter a word. Zvikanzi manje panapa naVaroma naPaulosi, zvikanzi mweya mutsvene manje unototibatsira mumaweaknesses iwayo, because unototigomerera pamberi paMwari. Saka hakuna munhu anogona kunamata. What we can do is just to lift our hearts to God and remember, say some few words. Mweya mutsvene wotarisha kuseri kwemoyo, kwendangariro nepfungwa, overenga zvakadzikadzika. Mweya mutsvene wotakura, woita transformer kana kuti amplifier, regai ndidaro, yekuti pamberi paMwari anoteererwa hauziwe. Saka, so let's pray.
I don't know the situation that you have been and that you are in. But ndakukuratidza zviri mushoko raMwari. From Genesis to Revelation, it is a book. The book, it is God's word that is almost covered. Nevanhu Mwari watinonamata anotaura. Kana pane chinhu chaungaite chakanaka munhu waMwari, pari kunopera musangano uno, pari kunopera nguva inei, iva munhu wemunamato. Hebrew chapter 4 verse 16 tobva tanamata. Panoti panapa, rekaitangire pa 14. Seeing then that we have a high priest who has passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession. Zvikanzi muchiona macho tine murevereri uyu mukuru akapfuura nemudenga, Jesu mwanakomana waMwari. Ngatibatisisei kuzvireurura kwedu. Ndiri kuda panyaya yekutiyo tive nebackground yethis verse. Muchaona kuti this was time yekuti vanhu vakanga vari muJudaism vakanga vari kuconverta into Christianity. Nekuda kweizvozvo izvi, ava vana vakabva vascratchwa from the Aaronic, kana kuti mupriesthood waAaron. Saka vakanga vasikwanise kuva nemabenefits ekuti mapriesti ekurudzi rwaAaron aende achinovareurira pamberi paMwari. Nekuti ivo vakasara vachibhilivha kuti Jesu haana kufa and Jesus is not a Messiah. But ava manje vakanga vateera Kristu kunzi maChristians, they were banished away from the commonwealth of Israel. Saka vari kunzi imi nekuda kuti mateera Kristu hatichada nezvenyu panapa, kana tichinamata hatikunamatirei. Ava manje ndobva Paulos achinyora manje ari kuti musanetseke naizvozvo, nekuti tina great high priest, which is this statement yekuti great high priest haina umwe munhu prisita in the Bible akanga ine title iyi. Vese aingonzi high priest, uyu ari kunzi great high priest. And chinomuita great ndechichi, verenga vhesi iunzwe. Zvikanzi he passed through heavens. He is number one. He is a great priest, which means kuti uprista kwaAaron apa husvika. Number two, he passed through heaven, meaning to say kuti if we are there in comparison, muchaona kuti uprista hwaAaron hwaita pass through the veil. Hwaita through the veil. But this great high priest passed through heaven, not through the veil. Because kana mukatsvaga veil around Jesus, muchaona kuti musi wafa pamuchinjiko veil yakatsemuka musanjwa. Nemamwe masitiri kuti isusu vanhu ava vari kuti vana vaMwari, irregardless of the persecution yekuva maKristu, ngatizive chinhu, we have a great high priest better than Aaron. Ndiri kuti kuvana vaMwari panguva ine, as we think to pray, patiri kuedza kunamata, ngatizive chinhu ichi, tine muprista mukurukuru ari mukati memost holy place, anotimirira, anonzwa munamato, anotibatsira, anotinzwa, kunyangwe vanhu vakashoreka zvikanzi, for we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Let us therefore, verse 16, come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of our need. We need the confidence. Where do we get the confidence to pray? It is not on our merits kuti tinogona. Tinotarisa zvakaitwa naMwari kumashure. Mwari akanzwa Samson, Mwari akanzwa Haga, Mwari akanzwa Hezekiah, Mwari akanzwa Ezekiel, Mwari akanzwa Abraham, Mwari akanzwa Ishmael.
that history yekumashureyo should give us confidence yekutiyo we can pray. Imwe manje yataurwa panapa ndeyekuti mukati mesanctuary kudenga kuna Jesu. Mukati mesanctuary we have a high priest who sympathizes with our weakness. Vana vaMwari panguva ino patiri kunoputira munamato, patiri kunoputira mazuva ekunamato, tichipfuurira mberi nekunamato, ngatibatei shoko iri. Let us approach the throne of God in confidence, the throne of grace. Let us boost our confidence through God's power. Kuti nyasha dzamwari pandinopfugama, tell him what you are. Ndosaka muimbo urwi achitiye munamato kutaura naMwari is telephone to Jesus. Patichapfugama tichinamato, whether you are in the belly, you can pray. Whether you are in the valley, you can pray. Whether on the mountain top, you can pray. As we shall glide and fly in the year 2022, Vana vaMwari, let everything be taken away from you, but keep praying. Kunyangwe zvikaoma zvikaita sei mukati megore rino, pray, pick your category. Choose. You can be Peter in prison. You can be Paul in prison. You can be Barnabas somewhere. You can be an Isaiah somewhere. You can be Mary. You can be Samson. Mukati megore ra 2022. Zvimwe zvese ngazvikone. But keep praying. Because the Bible and the Bible alone is full and littered with the people who talked and who spoke to their God. Keep speaking to your God. No matter what, you can pray. So, let's pray. Baba wedu vari kumusoro kudenga tokutendai neshoko renyu mukati megore ra 2022. Tipewo simba rekunamata. Whether in voice, whether mukati memwoyo. Pane zvimwe zvatisingakwanise kutaura kunyange pakati pevanhu. Pane zvimwe zvatisingakwanise kutaura kunyange neshamwari dzedu. But Mwari mukati megore rineri, teerereiwo nzeve yenyu itinzwe patinenge tichichema. Musatipfuurewo tenzi pamuchange modaidza vamwe. Panguva ino Mwari tibasirei. Tinoneta mwoyo yedu, but Mwari titenderei kuti tigokuudzai. Mwari vatikomborere, Mwari vatiropafadze. Vana vaMwari mukati megore ra 2022, simba raMwari ngarikutiputire, rambe richititungamirira kusvika tichisanganazve nerimwe gore, kusvika Jesu achiuya tirambe takasimba mukutenda. Amen. Fambe nemi opfumaindi fambe nemi sezvakaita Inoki imi mubate ruoko rwangu nditaurirane nemi kana nzira yoshaikwa ndivume indifambe nemi handingambofambi ndega dutu riri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa nondiedza ese aya matambudzo tenzivumai fambe nemi mandi pazororo sepasizi zinowanando inozofamba nekushinga notakura muchinjiko dakara ndione Zioni tenzivumai ndifambe nemi dakara ndione Zioni tenzivumai ndifambe nemi dakara ndione Zioni
tenzipfumai ndifambe nemi. Dakara ndione